Does that make sense? The ipapo because wakawani kwa wali kwa ndo wakapona kuyai ndo
Ndemure munhu waroyesa moto zvinoshandira. Ndokaisa ko. Uye munhu were munhu unonetsa. Indonzi vashumba. Ndo mamirira akaita mukomana wangu wangati vairanga vaiti kuranga. Saka tangozoona mwana atodi atoshaya. Kapandika ndingakwanisa kutaura kandinozivawo. Saka airanga ndiani? Baba wacho kana? Ndi vakomana. Vakomana vakupi? Ndi asi ini chakurwadza kusvika padanho. chatirwadza chacho usivawo nemwana watati naye. Vari kugara nawo achipinda ndibamunini baba wake cheche vakashara but vakachengeta mwana kubva kare indi mwana has been a problem kubva kare hatidi kunyepa vakanetseka naye nyaya dzemadrugs and chichichi hachinetseka vamwe kutotaura munhu achitori soft zvozvoti anodhila nemunhu achiita counseling side handitika mukomana uyu zviri kunzi akatora mota pamba abva abuda nayo ndobva anodi anobonderesa mota saka kunobonderesa mota ipapapa baba munini vamwe vacho vasiri ava vasipo vari kunzi nevanhu torai vacho ivava vari kunzi torai vava vasipo vakomanawo vakatumwawo nevamwe barudiki futi vanogara ipapo ndo vakazosvika vakaita zvavakaita kumwana vavanzi vavatumwawo kunotora sadza rabambika chiti handidi kuenda kune mwana ikoko saka ndo nyaya yanga iripo saka vakazorovawo mwana vakomana okay, saka avamufundisi ava ndomufundisi vabuda nemota vari kuteerawo baba vavasipo pazvakaitika tese tazotoita zvokutofonera usiku kuti ndozvaitika ko ava baba vaendwa navo nemapurisa nderano ndo bamunini muridzi wemba ndo vari kunzi vakarovesa mwana ndo vari kunzi vakarovesa mwana sekufungwa kwevanhu sevanhu vanodi vanogarawo nemwana saka akarohwa zvakafai kunzwawo kwatuita zvonzi akarohwa wamene kuma 4-5 here hatizivi kumazuva rodoka mota yanga yarowera one side ndatodzokera ndarowera mota yacho wapiwa naani saka wana maini vakanga vari mumbo akatozara kuti polisi isarowera ndarowera so akabva ndamuti akupa makizi emota ndiya akati ndatora ndega pai wardrobe yaani unakubayira polisi akabva ndopinda pamaanisaka pane anotazobika sadza iye maina ane mota iyi anoibika sadza mutsvaura obva azoti afonera murume wake kuti mota chaiti kuti ndiwe nayo kuti yarowera mota ibvataura kuti handidi kuzvinzwa nokuti iwe makizi wanga wamaisa kupi so asi inini what happened next sekuti vakomana vakasipa musikana webenzi aindine sadza vakomana vabva vatida kumbotsvaga collins vakanga waya nebenzi akamutsvaga zveshuwa ini ndichitobva mupolisi uko kwana ndichibva inotsvaga cash out akasangana vakomana vaida collins motikari nditoti collins ndeipiko umo saka ndijastoti watokunotsvaga mwana kuti adzike kupi kuba ndaakubva kuku ndakasangana na niwe panapa muzukuru wangu akuenda kusaka okay aenda kuenda kunight tibva tagagogweni collins arudini anga achiburwa kumba kushishi atiwosaka ndatsakana kufundisha mwana wangu kuti wazivera unfortunate anga achida kuenda kutikanga kuperekedzwa akaine kuperekedzwa akabvisiya papa pana inokunafa foni yangu foni vanemusuru wakuti uye kuno collins ashara nangu mhanya ndogara kuseri asvika agara agara kausiyakurapo mazisokanaisizvo chii chazodira chiko mwanangu dai chikomudza muri musiya akutopinda murigomotisi musina kumuswatudza mwana this is a mega case mwana unofanira kuti aswatudze because already sineko ndatora baba munini wangu mwana wangu kubva ndaswatudza mwana wapisa mwana kubaeninde mapolisa akauya ukanyorawo mastatements vehomicide vakazouyawo